Murumamun. Ayo mun anoita asingaite ndogarwe. Atiko na iyi. Ndezonga ngwachinobatwa nemurumamun. Ndangosangana naye ndandsikuzote murume wemunhu. Saka unogara kupi? Ndinogara pambi yachetse. Apo wasangana narasi anopedza zvese manje. Aiwa isusu ande kuna muchembere tunotaura nawo hako tinotaura kuti tichaiti. Muchembere wandowaziva anopenga. Kwemi munoenda una mbuya wangu unaudza kuti chi? Zvanga chitaurwa nevana wana ndindamisa vana apa. Ndakutoitira kuseti pangu ndakutoti tondiitirawo zvetiri. Zvetirei naini? Iyo zvetira wabatwa nemurume womunhu ndozvetira tangokondinya ndorandamisa inini kuti ndikondinye saka iwo nongondiona kapanhamba. Nemuriraitiraitira ndimavamisa ndandakukumbira here kuti muvamise vana? Aya ndiri left but left inofamba neright saka zvinhu zvedu ngatingoita kuti zviite left and right. Aiwa ichidzokererai panapa. Aiwa kana iwo sinondipa nhamba inda kutongosvika una muchembere ndongonoputisa madhiri acho. Kana kwanditira $5 yekuti ndipedzewo kwara ndinaenda. Nditorinawo mari naimi. Zvakutonge mamisira vana vamuenza. Ngachidana nemurume womunhu wangochidana naye kuti upiwe rudo kana kuti mari. Andinoda nemurume wemunhu ini. Ndati ndanchifamba naye mukadzi wacho bva afungidzwa kuti kudana naye. Wangachifamba naye kwega ugone kufamba here neperi. Apa chifamba naye ndichidzokerai kana makundiwestra nguva kana imi. Nyangwe tisina foni ka nhamba dzako ingondipa ndidzokerai kana kutenga mukundipa muedzo seiko. Kupa muedzo ona baby ndinda kumisira nyaka isi. Mandimisira but ndasina kukukumbirai chidzokerai kana. Ndivharira panze leo ndivharira mumba kama direda aibuda. Aiwa kundishatirisa manje. Wada utongondiganzira ka. Ione tu mazamu imbwa ine 7 chaicho yandinogara naye padheni kapa aitomboganza but iwo watobatwa nemurume womunhu wadatondiganzira. Ndomakumbirwa acho enhamba ine. Iwe ndakuvharira chipande chinokunda ngoma kurira apa. Iwe uda kutoshaina une 2 mazamu imbwa ine 7 mazamu yekutadza kundishainira. Indawa ndakungonoputisa dhiri racho. Naiwe wanti kwadi ngovasiya vana vacho ndandakukumbira here. Aiwa ndi murume wacho wangoona ndiwe munhu ndisanga ndadereke ndiite take cover ndichienda kumberi. Tinenewe zvekumba kwedu zvekuti akaziya kana akasaziya zvine basa renewe. Andrei madhira yongo kana iwe chiko na imi. Vanhu vekuno kuchiko na imi. Iwe munhu wakutaura naye kumziva here. Ndiwani? Andine nazvo. Ndonzi V mudhara wangu ndiye 11 wacho ma V11. Andine aiwa. Isuva rizi. Sadaro. Chembere wako ndakusvika ndongotaura kamadhira acho kuti ndozvaitika kuti iwe wabatwa nemurume womunhu. Tongonodhidzira acho rinopera sei. Kunyange usina foni chingondipa nhamba. Kana usvika wakaverenga kubva pa1 kusvika pa9 ndongoziva kuti wandipa nhamba. Hazvina pressure ndozoitawo dzangu skiri ndokubata padheni paunogara. But iwe wada kuti ndivharira panze dai wandivharira mumba zvanga zviri nani. Kuchiko iwe unobvira kura moto. It's okay, ndaida kutesta kuti uri murumari boy. Aiwa, tarisa unogona kusvitsa shoko here. Shoko ndakatosvitsa usati wauya panapo usati wabatwa nemurume womunhu. Vhesi rakanaka. Vhesi iri rakasiyiwa naiye anonzi Putin kanewo ane mari ekuadhonja. Tarisa ndotokwatarisa inini kana munhu wacho akanaka kupfuura hembe kana ndakapfekenura ipapo ndoona ndakanaka kupfuura hembe dzandakapfeka. Saka iwo madhiri ako ini anchasvika kuna mbuya wako kaka. Thank you. Serious. I think I like you. Aiwa roko rakanyanya. Kutonge pandemic kunyanya. Ndichazorikuona. Oh, is it? What is? Ndichazongona. You unogara pa? Ini pandogara pacha panyazizikanwa but paunogara ndichazongoya ndichotora iwe uchienda padeni. Aiwa pressure zero. Ndagogwaza ndichaenda but ndichazongosvika ndichibatana newe kuti zvakamira sei. Pazvemurume womunhu ka. Siyana naye apa anoona narasta anopedza ese. Thanks. What a shit. Nomira mushe panapa. Da. Gogo sunzo zvakanaka. Maita sei? Padono garden. Wadono garden? Chichaitika wadona sei? Tati chidiriza saka patachidiriza ndoko bongo. Mogo. Kuchi? Nyama dzangu dzisikunzwa musha.
Wanoona kugarden? Kudona pasi chako kuti bhedheri? Kudona pasi. Saka mazuva anawo sei kuno? Tawasimudza vatabatana. Kongo. Kochi. Makumbo yangu yari kubaya pasi potsoka. Zvokukonzera kwasara nei gogo? Mapirisi ndoyandisina kana chirwere ichocho. Chiedza. Gogo wanongo mapirisi eshuga? Anoita mari? Anoita mari gogo? Anoita 300. 300 chi? Yusa. Jesus. Chiedza uyati yako? Gogo. Sega tonotoita sei? Usazvinetse vazukuru, ndinoita zvakanaka. Mwari vanopindira. Yakuno Chiedza. Chiedza. Ngatiti plani kagogo vanenge kana usually kana vakadaiso munosita sei? Hapana mumwe munhu wokukwereta here mari? Iwo ndonoziyana nevanhu muarea muno. Kwatinongokwereta kunhu 1 but titori nechikwereti. Mari? Iwa 300 tushaya mapirisi. Toita sei hapana mumwe munhu here wekutongovhara tongonyepera hedu kuti tomupa chero tikazonetswa hedu nechikweretika asi munhu gogo vanenge vapora hapana here mumwe munhu? Awana. But sechinochi pane kwatinombokwereta kutakishopu. Pane nkadzi watinombokwereta. Kutakishop ipi? Musoro. Takishop iri pamusoro apa? Patakambotenga papa? Unotarisira kuti vanokwanisa kuwana? Pamwe vanogona kutibatsira kuti unotowana mari yakadaro. Patakishop iyo yatakambotenga ya? Iyoyi. Alright, iwe chienda unokwereta inisana nichitarisa gogo nekuti kuti vasara vasina munhu hazvizoite. Handiti sesisimishi. Positakaenda nemika muri munhu mukuru ine ndiri mwana mudiki. Usukati kana wabhaisa ikoko inini mwana mudiki vanoti mari yese ndoda kuishandisa pamwe unofunga kuti pamwe ndozonyepera. Handitisi. Chiedza. Inini unozwa kuti ngatimbosiyane nezvokukwereta Chiedza. Ndikona kunge zvinozopa mutauro. Saka toita sei? Ngatimboona kuti toita sei. Kana asikana uchikwanisa kuenda unongoenda kuorwana. Handitisi. Ngaiwa ngatisaneni nyaya yezvikwereti. Zvezvikwereti zvinonetsa. Tikavaka munamato I think zvinoita. Mbuya. Chipinda mumba chiro kangomira padwe papo zvinochinja chii? Hapana chinotombo. Hane simba nekumira unaro. Musanyanya uzvinetsa. Sabatikane zvakanyanya, ndinoita zvakanaka. Musanyanye kubatikana. Musazvinetse. Neita zviri right. Uye totadzawo zvinetsa sei musiri kunzwa zvakanaka mbuya. Nyama dzinongorwadzawo aiwa noita zvakanaka. Chiedza. Uye timboedza unamatira gogo shamwari. Namatai mega. Uzvire zvacho zvinongogara zvishingoya kumunhu 1 chete. Chi? Zvire zvacho zvinongogara zvishingoya kumunhu 1 wara watione. Niwe Chiedza matauri dziya unodaro naiyo. Zvinenge zvanyanya kunasisimishi. Saka vamosonamata nekuda kwaizvozvo. Tisitenga tatanga kurwarirwa. Aiyo. Vangani vamwe vanhu vakatorema kana vatori neurema huri serious asi vanotenda kuna Mwari. Kana mapofu chaivo vanotenda kuna Mwari wani Chiedza. Kurwarirwa kwe 2 minutes ndokwakuita kuti wobva washaya tarirwa naMwari kudaro zvoutinotaura izvozvo. Chasira kujoina satanism nazvo izvozvo. Uyatinamati. Zvinenge zvanyanya kazvo. Uyatinamati Chiedza. Mwari vanopindura. Wanzwa? Usambofa wakatuka Mwari nekuti uri muproblem. Stai baba, ndiri mwana komana, ndiri mwana. Jehovha tauya kuno munguva dzino kumbira kuyamurwa nemi. Imi Jehovha makataura mushoko renyu kuti uyai kwandiri imi mese makaremera. Zvino Jehovha tauya kwamuri munguva dzino kuti tinamate kwamuri imi Mwari wemasimba. Kuti onai Jehovha, mweya yedu yakaremerwa.
tiri vana vadiki vari kutochengetwa nambuya wavo. Vabereki vedu vakaenda nyika dzimo. Zvino mutariro wega watasara naye panyama ndimbuya vedu. Zvinochionai chirwere chavatasana navo, chirwere cheshuga, Jehovha, chirwere chediabetes chavatasana nacho munguva dzino. Ona isu tiri vana hatinawo chatinacho, Jehovha, tiri kutotamburawo kana mari hatina. Zvino mari yemapiritsi ndiyo hatashaya. Kuchikumbira kuti muchitumirawo vatumwa venyu munyika vane moyo netsitsi rudo, Jehovha, ichipo ruoko kuti tikwanise kubatsirikana munguva dzino. Zvino Jehovha, imi munodedzwa muchinzi ndimi chireranerera, chotidedzerewo munhu ane moyo une rudo akwanise kuti tambanidza ruoko rwake achitipawo mari 300 years yekuti tikwanise kuwana mari yemapiritsi agogo. Muri Mwari asinganyadzisi, muri Mwari asingatarise kuti munhu inherera kana kuti ane chii chaainacho. Tinozoti vakawanda vanhu vane rudo munyika muno, vakawanda vanhu vane moyo ine tsitsi, asi Jehovha muchitumirawo mumwe chete kwatiri. Gogoi pana daishedzo zvafamba sei kuna mbuya? Ungodona sugartent pesa odiridza. Muchipedza odiridza. Ko manga padona pachaita sei? Shuga yawo ngakwira. Saka pana zvokuitawo zvimuti ngagona kuvabatsira. Tatoshiwa kuti toita sei, tiriwana diki zvotukundawo. Maita henyu mauya kuzotarisa mbuya vedu mufungi. Zvino hazvina kumira muchendo vane chirwere cheshuga, chiedza iwo ugona kutsanangura. Tobatsirwa sei usingatsanangure zvakanaka? Iyo zvaitika iwo uripo, mufunge zvenyu. Zvaitika ndezvekudai, so hanzi panguva vari kugadheni ndo vavadona semanzwiro amaita kuti vadona vari kugadheni. Saka asi problem iripo, vane chirwere cheshuga. Saka apa vasisina mapiritsi. Mapiritsi acho anoita 300 US. 300 US. Mukana muchikwanisa kuti kwerechesawo tozokupai. Kana kukweretesai, saka tinofana kuti titaurirane tiri tese. Munokwanisa kuti kweretesa? Tokona kukweretesai. Ndogona handozvikwanisa. Chakwadi. Alright. Simuka 10. Mbuya, zvikuya. Mbuya. Ndira izvozvo ndira izvozvo ndokupai ndokuletesai ndinai mari izvozvo hande saka munozondipa kuti sai munokuda chii ko iuyo usemukuruka tingaite sei? pamwe ndikuti ndiri kumhanyisa gungwa mutoroti mukandipa mari mune chamuda kuzopiwa unozondipewo wasoko tatifunza kuti pamwe muda kutibatsirawo. Ndokubatsira kwacho ndikuda mondibatsira ndikuda mukuru ndiyo ndikuda yei tozokudzoserai pamari yacho ndikuda mukuru mukudani ngoya munhu madhara asingakure patishiti wechiedza vari raiti baba manje ndovakawo ndovarowa hanzi ndikutoda mukuru hanzi ndikuda mukuru vanondiitei ndakumbobuda ndikuda kumborowa wangu nemepo makubuda makuenda kupizvi kungorowa wangu nemepo ndendira hangu area newe area iri pa next nepedu panapa ichi inonzi itenward kungofurwa nemepo taura hako chiedza asi kana mabuda mukasikidza udzoka ndokasika iwo wakundudza zvaukasika udzoka kuti vaita sei asi ndasimbononokai ndonakidzwa nechii kuno pamaonera uri kuita iwe? Iwe kwana wangu dzimba mawani ini kwangu zvakaoma shamwari. Kana chikafu chaicho mumba kuti munhu azive kuti ane mhuri kumba atenge chikafu, mari kangopinda unongona munhu uyo kubhekana kuti munhu ari kuenda kupi mumba musina chikafu, mwana anzwa zvezvine nzara. Wangu nyarara varume utenga kwabirikwa namai vamwe chete kwangu ndo zviri ikoko kwangu akutorina kana kuti mwana mafuta ekuzora kutorina musuno ndikatozwa abata kababa vari patakishopa itotengera umwe musikana chikafu. Iye kondiudze kandakazongo ndakangonzwa kaini kuti kune nyaya iri kunetsa uko chiko ndakavawanikidza itotengera umwe musikana grosari shamwari akakumba akutorina kwakatoomerwa akona kana chikutangira nemwana atoni edowi mikaka madrinki shuga zvisati zvatombotenga kumba kwangu zvokuti tinongozvonero marai zvatisingatoziva ndozvawakashopera mukadzi yeye mwakaoma mukadzi wacho ndeupiko pane hure kara inetsa iri takanzoti takaenda kaisu kune mumwe munyowani akauya zvamanje manje anogara pambo yechiedza
Musikana ari kushupa shamwari. Aiwa ndakurikitiwa musikana. Ukatonyasa kuime pamushe mushenga ukangosha murume wako koko. So pamwe ndiko anenge ari. Musikana chikafu chisiri kutengewa kumba pamwe ndiko achiri kuendesewa. Musikana ari kutora mari shamwari. Santauri. Manye ndakamurova ndakamugadzira saizi yake aiwa anoda kurova. Aiwa ndokudaziye kuti varume vana vatorwa sekutamba navo. Pasaizi yake shamwari ndakamurova. Ndakamutorera chikafu chese ngatange kuchema ada kuedza kunegotiata neni kuti ndimupe chikafu izvozvo asi kana zvichiita izvozvo zviri muzipa shamwari komwe zvakaoma dzimba dzinoda kushinga shamwari kotoita sei ndo dzimba dzacho dzingashinge nenzara here ndaisawira kotodiko musikana wasvika ndiye wacho ari kunetsa kazvamanje manje kauyo achiedza uyu chikuya ari kunetsa kauyo iwe karisaoneka nestep ishu akatadze kutora mari shamwari ambodadze kutora mujada kurikitiyo shamwari vanti kana bachiro tinopesa ndisitaina mjeri nyaripo ndotiadudza mbuya wake taudza mbuya wake ka ngakusirwa akabva musikana aya nairipo nekuti tisingachitosunga chinombo kwa mbuya wake kuti kana bachinoverengera ka anotopesa anofura wope musikana ngatigari taenda kupi taenda mbuya wake titovaudze nekuti tinonzwa notorwa harume Gogogoy. Tauyawo. Maskera. Kutora tasvika kudambechedza kunomira zvakanaka. Svitsa pano nebasa renyu ramakanotorera kubulawayo. Amunoti kubulawa here? Kwamutare here? Asi yezozviziva panzvimbo dziviri dzodzidzi. Aita sei? Muzukuru anetsa. Tanzwa kuchema kuna rume yedu chikafu achisana kubatika kumboko. Ari kushopera magrosari narume nemadzimai edu. Ari magrosari pano. Achikuwana magosari pano. Iye mzukuru wenyu iyeyu amene kubhrawa yandi kwamutare. Tanzwa mwana opana. Tanzwa kuko nakana chakanaka. Musanyepedza kuti mishi chaichi muzukuru wenyu munyona apa apa. Enda magosari mademo mubvunza naye magosari akuya nawo kumawana kupi. Kumba kusana kutengwa chikafu muri mwana wenyu mzukuru wenyu ndiye ari kungoigirwa magrosari. Musina takamona ine makesi ezvinhu atengerwa. Amudaro. Ko mzukuru ibana ane chikafu modi kumamvudza kuti kuba nacho kupi. Mzukuru wangu adaro, mzukuru wangu adaro. Mzukuru wenyu. Sawiraka, marambira kuti agogo. Varikuziva jini mzukuru wangu. Vanotumira mzukuru wangu tana narume wanhu mimi. Andichakanzwa kuti mzukuru wenyu akapotsiwa nebanga kubulawayo kwaona nemurume wemunhu. Aiwa mzukuru wangu anga asingagare kubulawayo. Aigara kwamutare. Aiwa takangonzwawo kapamwe ndiko kwamutare kwacho. Tichazivei. Saka kana ipapo makuwa. Kana ipapo makuwa vanhu vacho vanokuudza imimi kuti ari kutengerwa magirosari. Takatomuona mzukuru wenyu takatomuona. Ndakanyesa kumubata kutengerwa nemurume wangu girosari. Mzukuru wenyu ndakamurova zvekumurova zvezvi. Haana kutaura here mzukuru wenyu. Haana kumbobva ataura. Mishi chaiye. Chikafu chacho chakauya nacho makati mubvunzo chabva kupi chikava ndabasa here mzukuru. Aiwa chikafu akauya nacho achiti mari yangu yandauyawo nayo gogo. Tangu vazokupai warning gogo. Nyangwe mchiziva nyangwe musiri kuzviziva isango vazongokupai warning chete. Nekuti tikazomubata mzukuru wenyu musazoti vakadzi vaye vakaipa. Garai matsura mzukuru wenyu nguva ichiripo. Kutomutsura kupedza nguva ndotorongo tomutsvagira kwekuya notomudzosera kwakanobva kwanoitira chore chake ikoko. Gadzokereze shuwa akabva kana asina mugogoka. Imimi chapesa tarwa imimi tikakurwa imimi gogoka. Nimuchazokuisa mzukuru wenyu fast. Vachaziva kuti mzukuru wangu gogoka. Unooneke mafanisi.